Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen or email or visit us at 91 Livingstone, corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Nyoka ndoruma imwe chii nechimupuro ndichirekerani ndaona kuti handipinde ndega vakapinda ivo vakabata mwana vakapinda munhu pakapeti. Kakura sei? Chakakura ngorukura wangu chasimba kutodarika ruoko rwangu. Taurai, taurai. Taurisai vanhu. Pamusoroi, tanga takagara kumba. Amai, garai so, kepa so. Makakwira dare muchichiya, amai? Takwira dare tichiita amai akatinanga uroyi. Aunanga uroyi? Eh. Ndopatikuda chete. Amai, hanzi makatinanga uroyi. Pamusoroi, baba wangu. Dai vatotaura kuti pakauya muroora wavo ndiakavataura, zvino hatisi kumuona ari apa, ari apa. Dai vatotaura kuti kwakauya muroora wavo kumba kwavo vachiti amai vangu vanditi varoi, zvino ndiri kumuona akagara uko. Ngauye. Vamusiya. Muroora, uya utibatsire. Muroora ari kwe? Ndiye wacho ane zvese izvozvo. Apa iZambia. Zambia. Maona zvakachembere dzangu dzakagara apa. Amai, hanzi makatinanga uroyi na vakakunangai vachiti chii, amai? Amai ava kufa kwavo. Ataurai zvamunoziva nokurumidza. Isu tanga tiri kumba, saka amai anzi akati wewe muroora. Hanzi nani? Achitaurirani? Achitaurira muroora wavo kuti ndaona amai Kaunda namai Ravo vadarika vachibva uku vachienda uku, vakudzoka kubva uku ndaona vachizwa sanzu pane munhu kuti pamusoro two. Sanzu richi? Rine munhu pamusoro, saka hatina kuti munhu akafa here kana kuti mupenyu, hatizivi. Two, chimupurwa chamukutaura chamai Kaunda namai Ravo vachitaura kumba kwavo amai avo. Imimi vairi? Tiri two. Makusenza National Parks. Aitaura apa ndiana? Ava. Achiudza imimi? Aiudza muroora wavo. Akakuudzai ndiani? Akaudza imimi kuti muzoziva kuti kumba kwavamai ava kwaitaurwa nyaya iyi, makaziva sei? Takaudzwa nemuroora wavo. Muroora, tipe maziviro awakaita uchienda kuudza. Ah, ndaamwene vako? Amwene vangu. Eh. Zvakaitika ndezvekudai, mwana akaswera asingazomuti achirwara, saka panga padoka pauda kurara, saka ini ndakaenda kunogeza. Ndaenda kunogeza, mwana akanga arara akagara pavhuranda, saka mwana akatakurwa nababa vake vakupinda naye mumba kuti anorara. Saka mumba mangu nemagumbezi andakapetwa, saka mwana akangosvika achiiswa pamusoro pemagumbezi andakapetwa. Ah, baba vacho vakuda kupinda, vakuda kurara, baba vaudza kamwe kacho kadiki kuti simudza mwana simudza magumbezi, kuda kurara, enda igezi. Uyu vasimudza mwana, baba vacho, uyu mwana akuda kusimudza magumbezi, ndipakabata chi pane chiruma de kanzi pane chiruma. Ndazobva kunogeza, ndikuona vanhu vamira panhu vakabata mwana. Hana yangu yakangorova, ndati chii? Ndizoti, "Ah, chishamiso chiri panapa, ndikuona nga mune chirombo." Ati chirombo, chirombo wai? Apinda uone. Ndakati aiwa, munditipinda aka pamwe nyoka, pamwe ndoruma imwe chii. Ndati ah, mune chimupuro ndichirekerani pinda uone. Ndakati handipinde ndega, vakapinda ivo vakabata mwana vakapinda munhu pakapeti. Kakura sei? Chakakura ngorukura wangu chasimba kutodarika ruoko rwangu. Chibanda nduro ichi chakaramba chakati tsekete, vanga vatochifuga makote, changoramba chakati chakati kwasvarura. Ndangorohwa nehana, vakatanga kunamata, ndakutora mwana wangu pavari, ndakadzibatira mwana wangu yakaswera asinganzwi. Kumusa kumusa, kuramba muka, kuramba akangopusa chete. Ndatanga kunamata, ndakangopfugama pachivanhu, ndatanga kuti kunamata. Ava baba vacho vari busy nababa, vasedza baba manje vari busy vakutaura kuti, "Ah, chafamba sei pamateo?" Asi vachitaura nababa ava, amai vanga vari mumba mubedroom, asi sezvavaita sezvaizvinji ava kubvunzana chafamba sei, chafamba sei. Kunamata, ndapedza kunamata, ndabata mwana wangu, ndabata rese mukadiki nokuti unokundiita zvekushanya. Ndikari kuno baba bva vati chiuyai. Ndakutaura navo ini ndati kune murume musachiuraye. Ndichikurangarira zvakaitika kupi panyamaropa zvekuti vana vakauraya mupurwa vakabva vafa chi vese. Musauraye pamwe makachiuraya mauraya chi mwana wangu akufiswa. Avafa. Mwoyo wangu kuramba ndochiuraya chete. Ava varume vangu vachiuraya. Vachikwidibira pavhuranda. Vamwaisa kuti vachikwidibira pavhuranda ndibate. Amai chisati chauraiwa ndakatoti amai mavaudze ndakadaro. Vatatu vati handina vandati vasedzei vachiona. Vamai bva vasedzi vabva vapinda vati yo baba Edmo mwana zvaita zvaita zvinhu zvenyu. Ndoshona yakataura amai pachikami pachimupurwa chechi. Baba bva vati kuita sei kweiwe baba vakura. Chibva vanyarara chibva chazourayiwa. Chaurayiwa chaisiwa pavhuranda. Chaisiwa pavhuranda pachakwidibirwa patarara. Tarara iye saki semubereki ndakabereka mwana ndakurara nokuti asati andisori mwana wangu aisei nekuti mwana akazongopurumukawo zvekuti ndaitamba ndichitaura naye ndichitaura naye kusvika kunze kwachiedza ndinomumutsa akarara ndomumutsa makuseniseni baba vacho vakamukira vanomukira vabuda panze vachienda kubasa kuchishapa vavataura nababa vanoti vakamukira vanosangana nababa panze vanotaura nababa vavataura nababa vakutana zvoita sei aizvo vakazondiudza manje yokuti baba vati ende unoita sei kunochibatsirwa ende unoshandirwa ndozvakaronga panze apo aho imatiinda akakuna ndichiona kuti ndinoshandirwa ndozodzoka ahorai chibva vaenda mwana anenge ari nani zvende kunoshandirwa nini vakabuda baba vaenda kunoshandirwa baba vakuru vakafa ava manheru vadzoka kubva kunoshandirwa ari vaenda ivo kunoshandirwa amai ndipo vakazomuka makuseni vanga vatori panze kudhara ini ndakuzira kumuka ndamuka inini nandakapinda pasaidi paine ndichinetseka muno chiitwe amai vakauya pandiri vakati muzuva hope dzakarota chibva ndavati marotei chibva vati ndarota amai vako naamai kaunda vachidandikana vachibva uku kumadokero kumabvazuva uku vachienda uku vachizuva matanda havana kuti masango matanda anga ane munhu pamusoro vandati saka zvinorevei ndandakubvunza ini ndandakubvunza kuti munhu anga ari pedyo anga akafa ndakakubvunza kuti saka zvinorevei izvi ndakatodhinota zvinorevei amai vandi ndo zvinoreva ndivaridzi vechi vechimukuru o ndanyarara apo hope dzinonga wakuudza kuti akachi varume vavo vavo ndakangonyarara ava vaenda kunoshandirwa vadzoka manheru vadzoka manheru Saka kuti mutaure nhoroondo iyoyo tati ava vanhu vatu vanhu avarapa vakaudzwa nani kuti manzi Zvakaitika kumba kwenyu. Ndozvatiri kuda kudzoka panapa. Zvandikusanangura kuti svike pakuzoti ndivaudze zvakaitika zvacho. Nhoroondo yenyanzwira Tanzi makavaudza. Ndiani akabva kumba kwenyu achifamba netsoka achienda kumba kwana amai Ini varira? ndakavaudza. Makavaudza. Saka ndine nyaya. Right. Makapagona here? Handina kupagona. Hamuna henyu. Makapatadza. Munotoziva zvenyu kuti makapatadza. Ndakapatadza, handina kupagona. Asi pano zvakakonzeresa kuti nditadze. Zvii? Zvakakonzeresa kuti amai vairamba vachitaura, vachituka. Vachitukana. Vanotuka inini. Vachituka inini. Maererano nokuuya kwandakaita pamba. Vaituka kuti vaituka kuti kudii? Amai vanotuka zvinyadzi zvaise vanotuka. Vachituka kuti kudii kwasikana? Muna muna Taurai. Taurai. Amai vanotuka tatera varume vedu kumusha izvozvo zvidenda tera varume kuno kuno kwavakuti kubasa. Murume ndaigara naye kuno kuno kwakuti kubasa. Mwagara naye kupi? Kujarweni. Saka kuno kwava kwaya kumba ndokwavakazovhura mai vakuti ndokuti kwakubasa vachashandira kusaka ndoita zvokuuya kuno Kumusha kwamai vanhu. kumusha kwaamai pamusana. Kwamuti kumba kwazvakaitika chiitiko kuma kwaku. Kumusha kwamai vanhu. Kumba kwamai. Kwamai kumba kwababa. All right. Saka vanotuka kuti kudii? Amai vanotuka zuva rega rega vadi kutimona isusu nevana vamwe. Amai. Ava amai ava. Vanotuka kuti mahure ibvai pano makainga kudya mari yemwana wangu nzenza mamutasa vanoenda kuchikoro munodya mari muri mafero ibvai pano. Vanokutukai. Saka imi makazorwadziwa zvokuti muwasunga unonyanganisa ukama. Mukanoudza ana amai avo kuti hanzi musinga rekutakura pamba makaona chiratidzo chechitunha chiri pamusoro pematanda ndizvozvo. Makanoudza ana amai avo. Matanda. Ichokwadi nokuti ini chakandirwadza ndechekuti amai vandituka vadzokorora izvozvo vakazoti mwana adonhedza bhaketi ravo ndozuva rarakazoita kuti ava vazosvika pakuzvinzwa nokuti ini ndakazosedzerawo ndichidairana naamai zvakasvika pakuti ava vazondibvunza kuti muroyi kutaura mwenyu hwekudzi kuti mupurwa ndowedu wakafamba sei nokuti amai vakaenda kumba kweava Ava vari pakati apa vakataura kuti pane zvandichakuitira kuti muzoyamuona imba yangu. Iyo chimomirei. Saka vashona iyoyo yakataurwa neava vachibudza. Zvandichakuitirai kuti chii? Pane zvandichakuitirai muzoyamuona imba yangu. Saka shona yenda kuibatanidza nechipurwa chino zvakazoitika nokuti mashoko anozobuda pamuromo paamai. Ndakazonouya ngabva kushandirwa taura kuti pane syndicate. Imi amai, imi muri kuti kuenda kunoudza ava manga mene muchiziva kuti vane chokuita kumba kwenyu here ava amai vari pakati apa? Shona yangu iri kuti inini ndakazorwadziwa nokuti ndakufunga mashoko akanga ataurwa neava kuti amweni venyu vanditi vauya kumba kwangu vachinditi pano zvandichakuitirai mugomuzoya mozoona imba yangu. Ava vangasinge vanondibatsira nokuti inini pakutanga ndichigara pamusha kumusha ava ndovandaiwirirana nava amai ava. Ava mai ava taenda kumba kwavo tichinotenga muriwo asi amai vairamba kudya vachiti ava amai ava muroyi vachitaura isu kumba. Pamusoro amai, pamusoro muroora. Muroora. Rega timbozogadzisa nyaya iyi tisati tanyangadza ukama. Nokuti ukama hwanyangara kudhara. Ehe, ndazvinzwisa. Akanangana amai ahoroika. Anopedzisa kutaura ane muromo wakasununguka ndiye akanyanyora kudhara. Amai kana vakazvitaura havana kusununguka unotaura uku. Chakanga chiri chiratidzo chawakapuwa pamberi. Chaiko. Haumana kupara Iwewe muroora wati iwewe amai vari pakati apa vane mazwi avakataurirwa naamwene vako ekuti ndichakushedzai kuti muzouya muzoona imba yangu asi pane zvandichakuitirai ndo zvakaita kuti zvikuendese kumba kwaamai avo. Ai mashoko manje ati ava vakanga vaudzwa kudaro ini handa kubatanidza manje nemupurwa uye netsananguro dzauya nemurume abva kunoshandirwa kunzi pari kunzi pane syndicate. Saka takubvunza mubvunzo uchiti wakagona here? Saka ava havamo munyaya ka? Ava ndivo mukanyanyaka. Saka nyaya yedu inongoperera pakuti vanhu ava vafanira kuchenurwa vese. Ava vafanira kuchenurwa. Imimi naamwene venyu ndimi makananga vana. Imimi muri tu ndimi kunanga vana. Manzwa here amai? Handigone kuti mufambe naamai ava pasina amai avo. Unozozvigona. Naye mwana unozozvigona here? Uyu muromo uyu unoparira. Unozozvigona? Handizive pamwe chokwadi. Pamwe sindikiti mwana akabva apora. Eh? Ava vanhu vanozviita. Asi handisi kuti ava vanhu vanoita. Vanozviita. Pamwe chiratidzo chaitobva kuno mumwe munhu. Kasi wakapara pavanhu vese ava vakapara. Wakapara pane mhosva hombe. Ava ndaamai vako. Ava ndana amai vako. Saka na ndibatsire kudai. Panoitwa. Mati secretary. Ati munhu akandosvitsa mashoko ndiye akananga munhu. Ava amai ava. Akataura ana mhosva. Haana mhosva nokuti akangozvitaura mumba make haana kuzviburitsa. Zviri kwamuri kuda kufamba kana vanhu vamuvachenese. Wozvakananga uro. Saka mukuti chiini? Mukuti vafambe naamai nokuti amai ndivo vakawananga. Ndizvozvo. Mukuti chii amai? Mauya nani imi? Murume wenyu ari kupi? Atezvara vari kupi? Uyai ndizvo, uyai baba. Hameno changamire pakuona kwangu. Unoona vanhu ivava vagara pano murooro. Muroora uyu kana mamunzwa paakutanga yabva mamubvunza akuti kuti shuwa ndakataura ndishuwa akavanaka chi. Muroyi haasi kudzedzereka munhu agara. Akutaura chokwadi chaakataura. Ini ndinoona kuti nyaya inofanira kudzoka pana mama kuti mutemo unoti munhu kana anangwa izvi zvofamba zvakaita zvakadai. Ana amai ava ndivo vanobvunza kuti mukuda here kufamba nemuroora kana kuti kuda muripo nemuroora wenyu kuti makanangwa. Ah, asekuru, garai henyu ikoko. Garai ikoko asekuru. Garai henyu ikoko. Munhu kana abvuma akabvuma zvakaita kazvi. Garai henyu ikoko asekuru. Inyaya yevarume inoda kuchenurwa kwemadzimai aya. Tikaita shortcut, madzimai afa uchena. Ava vatingambovarambira nemuroora wavo vakazvitaura. Vakazvitaura. Haapenge kuita simba rokuzvitaura munhu. Kasi paaita simba naamwene ndopakaipa. Paakara simba. Sekuru, taurai zvenyu sekuru. Taurai henyu sekuru. Adzimai vangu vakati ndarota. Kati oo, marotei? Ndarota mai Kaunda namai Ravhu vadhonza muta matanda chimudhuri here asi pamusoro pechimudhuri papa pane munhu. Munhu handina kuziva kuti akafa here kana kuti mupenyu. Kati oo ndikati aa amai hope zvadzinoita vanhu vamaona ivavo kana makaenda kumuprofiti vanenge vasirivo. Hope idzi hadzikwanisi kutsanangurwa nemarevere adziri asi kumuprofiti dzapedza takadaro. Zvapedza makadaro. Ambuya mamuda kuzviramba. Ndoda kumbochitaurawo kutsinhira pauri kutaura. Pamusoro baba. Amukana ndokupai. Baba. Ndaita sekuru. Akaita semanje. Mari? Baba. Murume wenyu? Ndivo varume vangu. Baba vatichimuka kuseni. Tinowirirana nepokuti baba ndovati mufunge ndarota. Taurisai. Ndarota. Zvandarota. Ndarota pane chinhu zvekutanga kudai. Asi pamusoro pacho nange Papane chii? Pamusoro pacho dapa. Kunge baba nemunhu. Asi chendofanire kumadokero. Naikoko. Taurisai matauriro amunoita kana kutuka varoora venyu. Ndofunga izwi rangu richazonditeerera ndikange ndosotsoka. Taurai. Ndomatauriro aamai here? Zvakanzizvo. Gogo. Ndoda kuti mutaurise. Kana musingada kutaurisa ka, endai munonyora mombe yenyu apa. Mondipa mombe motaurira pasi. Ndoichiturikira kunge muchechi inini. Saka saka taurisai. Nokuti makasataurisa. Baba vativo. Ah, wanotaura hope. Ndikuta zvinoda kuenda kumuprofita. Asi handina kutaura mashoko ekuti ndarota amai ava naamai ava. Nokuti tagarisana gore rino nderechi 5 years ndadzokera nababa ava. Alright. Saka imimi Kana kuti iye miriwo iri iyi ndikatombonopiwa muriwo naivavo munyemba wakaoma. Gogo. Ndisingaone kutofambidzana here. Ai, ai. Gogo teererai ka. Gogo handina handina kuti sekuru dzokeredzai mazwi akataura naSinambo. Teererai. Handisi ndaisa mazwi. Ichemberai ndinyeperei. Teererai gogo. Musarwe neni. Amai ava mai vakanga vakauya kwandiri vakati baba ini ndarota hope. Kati hongu ndarota hope. Ndarota hope amai Kaunda namai Lavhu vadhonza mumatanga vaite chimudhuri here pamusoro pacho panga pakarara munhu. Munhu haana kuziva kuti mupenyu kana kuti akafa. Kati oo ndikati a Ah, zvakwana sekuru. Ndipo pangaenda kumunhu. Inzwai ka amai. Izvo kudzokera nemurume wenyu kana kuita sei. Handinei nazvo. Ndine basa nemashoko anobatika anopesanisa vanhu. Hamuna kutaura nyaya idzi. Pakuti nditaure mazita. Inini ndada kuti muchifamba. Pakuti nditaure mazita ka. Pamusoro yanati. Nemuroora wavo. Ini mafungira angu inini. Akatomakwa. Chimirai kanditaure. Imi amai kai uyo ataura kuti amai Kaunda naamai ava murume wenyu akutaura kuti amai Kaunda naamai ava uri muzukuru wangu ka hauna kuuya kumba kwangu ukanditaurira nyaya iyi Ndakutaura zvese. wakati kudii Ndakati asekuru ndauya. Uri kuona bepa iri? Ndorandakaenda kunomhan'arira. Kwasabhuku ndikatongwa. Zvino nyaya sada kupi? Kuno. Saka nyaya yakamhan'arwa iyi ndiri kutonzi inini nemuroora pasiyana pokuti mazita asi pahope ndakadi ndikavataurira ndiri kuramba here vakabva ta hope zvadzinoita dzinongorasisa azoda kumuprofita hatisi kupokana nazvo zvino manje kuzoti vatiwo nemuroora ari kubva ati vakataura mazita ndisina kutaura mazita ndopandokona kuti hoo pakutemerwa nyaya kauko ende katiwo Ah, alright. Chiteererai zvamukataura. iwo pecheda munanga munhu Amai. Ndini sabhuku vanhu ava. Amai ava ndatokanana semaminetsi, bhuku remaminetsi ndasiya paro, nadakumhanya. Amai ava vari kuramba zvavo. Ndafungidza vamwe vachangoti, "A, ndikukumbira ruregerero." Vakabatwa nemhosva, baba vakapupura, ivo vakataura, vakati, "Tiri kukumbira ruregerero zvoshuwa, ndakazvitaura, ndakazviita." Saka semunhu mukuru ndanga ndichifunga kuti vamwe vachakumbira ruregerero kunana amai ava kuti zvingopera. Vakazvitaura, maminetsi aripo ekutenda kwavo, vakatosaina. Inini ndiri sabhukuwo, ndakavatonga. Vakati chiya? Vakati, "Ndakataura hope zveshuwa." Vakasimuka, vakaenda nzvimbo dzavakaenda dzese, vachizodzoka futi vachitaura kuti kwanhingi ndadzi zvakati, kwanhingi ndadzi zvakati, kwanhingi ndadzi zvakati, vachitaura kuti ava vakatanga vatondodzi ndozvataurwa nemabi edu. Ndikati, "Aiwa, nyaya inoperera kudaro, haipereri pane horo, hatitonge ndisu." Saka vakaura kukumbira regerero kuna vamwe vavo? Vakatoti, "Ndida kukumbira regerero kuna." Ndikati, "Ini ndinyatsoti kumbira regerero kunani? Kune avavo, muwirirane pakugara munzvimbo." Ndo zvandada kudzokerako. Ndakada kuti vafambe sekuru ava, munhu mukuru, hakuna chiriko kumbawo. Gogo vachida kubata dama, munondigumbura manje. Nyaya dzeuroyi dzadzakutanga nhasi, dzagara dziriko. Mazvinzwa, gogo? Makadaro manje zvinhu zvakaita. Ndoda kuti muchenura madzimai aya, makumbira regerero, nokuti ndikakuti fambai, njuga dzinodya imini idzi idzi. NaMwari tembo, kana muchida ndirovapa mukana wekufamba, kasi njuga dzinodzoka pana amai. Ichi hachisi profita, kasi njuga dzinodzoka kunani. Saka zviri nanika mupurwa wakafa kudhara, mwana akabebura. Ngaitikumbirane zvedu. Amai Love. Amai Love, hamusirimi muri dzechikumupurwa. Inzwai mambo achitaura. Aiwa, handisi kumboda kutaura zvezvipurwa, ndaida kutaurawo pane zvimwe. Chimirai mukuregerera. Nyaya yanga iripo, baba, ine yandakasiya iri mumaminetsi mangu, pamwe munozoinzwa yakuzoverengwa. Amai ava vanosona mapende emwana wavo, vanowacha mapende emwana wavo, yakataurwa maminetsi mangu irimo. Vanopfeka mapende emwana wavo. Ndakatovaudza kuti chimina chinofanira kwachifikushu inini nemuromo wavo. Maminetsi acho munawo? Andatokamana kumba, ariko mazvese zvikuru, maminetsi zvakanyorwa nasekretary. Ashape, mukuzinzwa here? Makazinzwa kuti zvakaitika? Mukunzwa kudaro, mama? Munoziva sei, amai, munhu anonyeperwa? Muri munhu mukuru kai, mune makore mangani? Eh. Ha? Munofa mamufawo. Munoona pane anochema musodzi egaro, kugoti ane ushingi hwekuti unondidii, asingachemi. Ini ndini kaindi yacho zvekuti unondidii pane handachandokuitai. Ndinongotonga nyaya sezvairi. Ndinokumbira mukumbira regero madzimai. Ndikati abhadhare, hamuna munobhadhara nacho. Ndikati fambai, hapana chamunofamba nacho. Kasi pachokwadi tembo vakananga vanhu voyana. Nyange muroora akazokanganisa neshungu, akazona kutaura, akanga anyanyirwa. Muri kuona nyaya dzokuti pauti amai muroora ashatirwe tembo dzanga dzisingabude. Penti ingapfekwe naamwene kana kusona marara mese, zviri pachena kaizvo. Akakumaka indopi? Aiwa, haasi ataura izvozvo naini. Mugare kumba uko anotuka ezvinhu. Iwe, iwe wanzi namambo vakurerusire shape haachavaka ndibhirida. Iwewe ugere chete, pfugamapo, ukumbire ruregero kuvasikana, zvipere. Mukutokonyera misodzi haibude. Aiwa, ndinotsanga ndinotsanga dzemaziso. Amai, ndikukumbira ruregerero. Amai, ndikukumbira ruregerero. Ungowapindura here, mama? Matiya. Aiwa, ndoda kuzowapindura ipapo kana ndatambira. Pindurai nyama iwa. Aiwa, pane pamwe vavo vanoti tinodana navarume vavo. Gore rapera, hakusi kutanga, gore rapera kuti akambondidaro, "He, musatenge zvinhu wamai Ravhuma, ungatenga muri wamai Ravhuma, amai Ravhuma anondiurayisa, anondiuraya, amai Ravhuma anoziva mushonga stereki." Saka ndikukumbira kuti ruregerero akukumbire, vakukumbira nechokwadi here, kana kuti aiwa, vari kungokumbira muno mamama? Kumbira ruregerero. Ko makadi kutikumbira patakagadziswa? Saka ndakuudza kuti mari yangu yandabvisa kuno muchandidzorera here? Ndaininiwo ndiri munhu ndisina munhu anondibatsira. Ndabvisa mari yangu, muchandipa inini here mari yangu yandabvisa muno mudare? Munotaura kuno kudare, hamutaurira. Anondipawo here mari yangu yandabvisa kuno? Ina nde munhu ano ndatokwereta mari iyoyo, handisiza kuti kana vachikwanisa kundipa. Zvamambo kunoko zvamamutaura. O, aiwa, tinotenda. Saka apa ndikuda kuziva kuti Parume venyu ava muri kuti ndiri kudanana nawo inini. Zvaperera muno. Tikangopikisana namambo aiwa. Ndikati Tigare pabhengi apa. Amai. Amai ava. Vanosora botsawo. Imamai. Iye mudhara achine simba ripi iye mungati angadani namai? Ashapa achine simba ripi iwe? Kudanana naamai. Eh? Ini ndikufunza kuti makava zvichi. Mwamirire chi? Hapana zvamusataura kuti kana zvichitaurwa ndikapindura ndinonzi ari kutaura baba. Hamusi kudzvanyirwa amai, munototonga nyaya sezvairi. Pamwe pacho toita kusevhai. Kutenderedza ndinge ndikuramba. Pamwe pacho toda kusevhai kuti musarambe muchiita zvakaipa. Ndikunzwisa kuti muroora apara mhosva kudhara. Ende mhosva iyi kai, indiri netembo inobhadharwa izvozvo here kana tinomirira nguva? Vabhadhara mama vaitira zvakanaka. Ini ndandichifunga kuti ava kuti vakumbirwe ruregerero hazvifani. Akatogona kuita apa apa huku. Pamwe vasikana vaviri ava mweya yavo ingadzikama. Muroora, murume wako ari kupi? Ende mubata murume. Mupana. Mupe ana madzimai ake. Wazvinzwa? Mukuru wako afa mwana akabepura. Ndizvo achikumbira mwana akabepura kasi usazorana amai ndizvo mumba menyu. Iwo mukuru wacho waibva kumitemo usingazesana. Munashirikiti apo tisiya munyika mabushwa siyai nawo. Ndezvomumba menyu hatidi kuzvitsvaga. Mambo, ini kana kumba kwacho kwandogara, inini ndakakanganisa kuti ndinotera murume wangu kumba kumusha kwake, ndouya kuno. Makaroorwa kupi baba? Ndine mhosva here? Makaroorwa kupi? Kuno kumusha. Ndima vazovaka musha. Zviro zvinonzi watora mudzimai kuti avake musha, kwete kuparadza. Ava ndovamwene wenyu va. Chivatarisai vakura kana. Chingovatarisai, vatarisa zvenyu. Musaite masungatienzane mwaita mwana mudiki sei. Patimire pakaoma. Manzwa zvandataura? Shonera ndaibata. Tati Ndikutaura kuti patimire pakaoma mambo, nokuti handiti Nhaiwe, kutaura kuti handina kurara. nhaiwe muroora, wazviona kai? Wakomborerwa kana waona. Ko wadii kusudurura? Kana waona kuti ava vanhu ava vaviri ava havagarike navo. Haugone kuramba uchikwikwidzana navo nekuti ivava ndo varidzi vomusha iwoyo. Kusuduka ndichienda kupi? Aiwa, iwe nemurume wako handiti ava inzwaka iwe musikana, uri kuona vanhu ava vari vaviri, musha ndiwavo vari vangani? Vari vaviri. Ko iwewe chinokutadziswa kuti iwewe uitewo musha wako nomurume wako muri vaviri chii? Tikutoronga kuti ite musha wacho. Ndozvatiri kureva kuti iwewe kana waona kuti vanhu vaviri ava vagarike navo, iwe chaunoita chete unongosudurwa wovasiya pamba pani, wopota uchiita nguva, chimboteerera, woita nguva yekupota uchiya uchizovaona uchidzokera kumba kwani. Isi tiri kuti isusu ka toda kudzima kutaura kwauri kuti iwewe amwene vako vanoita sei, vanotuka, tione kuti vanoteera here kumba kwako iwe vachituka. Ndakutomotaurira. Vakutendera. Nokuti kumashure kwacho, kumba kwedu kwacho vaiteera vachituka. Kutuka hamuna kutanga nhasi. Vachidzokera kumba kwavo? Aiwa, kana vakadaro manje ka vachiti vakatuka vodzokera kumba kwavo, aiwa, zvinotenge zvinokamhepo kanoti fe. But kana vachizogara, muchigara makatarisana, muchimuka kuseni, muchitana masikati, mangwanani, zvinenge zvakatonyanya. Kana vachizokwira bhazi kuuya kuDarwin vachinotuka kuDarwin, aiwa, izvo zvinenge zvazvimwe. Ipapo changamire, chengetwa pamusoro yamai, amai pamusoro yakubatsira ipapo changamire, kuona kwatoita nyaya sechidraftwa, ava vari kunoka kuti atache bhaka ava havazivi chivanhu kana chizizi kana kuti chinonzi chivanhu. Handii kunoziva kunzi chivanhu kwete uku toti chivanhu. Ava vanorwadza kuti pane chivanhu chiko chekuti ava vari kutorwa murume kabisi pachivanhu, ndozvikorona amai azvikunyanya kuvadzimba murume manje. Tangochokwadi akabva atenda zvekuti pachivanhu kusuduka kuti pave nekuvakwa, tambozva kuti vanye kusunwa mapendi, kusunwa. Saka pane chivanhu chiri patu, anoda chikumbonyarara. Pane chivanhu chiri patu, anoda murume, but musha kuda ndo ende ndo akatoperera. But pano chinyanga chiko chekuti chinoda kuzongotaurwa vachidzidziswa vane siri munomu. ronaro chete asi unopinza varume tina western imi amai kana muda musha wenyu inozogara pasi tikuone kwete zvatiri kuita muno tingambotonga dzimwe nyaya kasi makamboonere munhu anopfeka pendi tomuregerera kasi amai tikuvaregerera tikuti isusu ngavaende nechi nenyaya dzavo anosuna ndiani munhu watikambotonga anosuna pende mwana wake tomusiya achienda hazviite kasi tatisiyai munhu aita sei tine zvatikutaurira izvozvo saka iwe wobata mazwi muno mamusi medemo demo kana kuda advice yokuvaka upenyu uri kuona mudhara arapo uyu atezvara venyu chianakidza kuroverera mukadzi wavo chii kuya mudare muno kuti ndikutaura pamberi pamwari imwe modiona kuramba kuita waita mwana mudiki wazvinotaura mugere sei mumba kwenyu dzimba dzenyu iwewe naamwene vako dzakaita sei Inini handina imba kuno. Kana ndatouya iyo imba yakavakwa yacho yakavakwa nabamunini ndo yakavakwa ipamba tinotorarawo spare ivo vanenge vari imba yemukati sabhuku wenyu ndiani vapfeka musinga yes imimi hamusi kuona amba vagona amai yes tobva tadaro pamusoro pababa vakagara pavo vakauya kumba kwangu baba vakati amai vatibata vatigwina avo baba vakauya kumba kwangu vakati amai ava vatigwina ichokwadi here sekuru Alright, mazviita ambuya ambuya munouraya sekuru apa kana mafunga kuti mimi dzokerai kumba kwenyu kwamakabva ndo mashoko angu andokusiyirai ibvai muende kumba kwenyu kwamakabva munoitira vazukuru venyu vana hanzvadzi izvozvo munomati imi makuna kuna akadaro imi amai mimi dai ndine mukana ndaida kufamba neni asi handisi kuda izvozvo nyaya dzese dzokutaurwa izvo chimupurwa chinopinda sekomba handisi kuda kupai mhosva endai kumba zvakanaka handiti iwe inoona sabhuka kweko kugara iwe wazvinzwa nenguva iyanoda kuti mukadzi uyu aite nguva yekuti ave nemubhozi munogona kumupa pokugara asi murume wacho anoda kutoti anga ari apo uchitomubatsira uchitomuvhura njere dzakaratidza kuti munhu akaputirwa anoenda anoenda ikoko ndamu kana vanzwa zvatataura kune vanhu vari kuseri koko vanoenda unoona vari mara vabatsirikane ukurudzi mazvinzwa sumuka ikoko imimi munopuwa huku dzenyu nemwana uyu musi wa 16 toda kuzorwa pawo wazvinzwa munoenda munakuka kuna sabhuku mazvinzwa here mopa huku dzacho amai sabhuku avodaidzwa ana amai ndine urombo vana avo kana vachitadza ndevangu kutika mazvinzwa endai kumba vamwe